Tilda live on Star FM. You make me. Tilda live. Shocking, strange, bizarre. Star FM sounding good all the time. Hechinoi chikamu chatinoti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa. Ukaona munhu atibata pane chino chikamuka, pane zvinenge zvichinetsa, zvinosakisa kuti munhu ange achiuya pano. Mustudio pane dzino nguva ndina mama vabva all the way from Norton, Amai Jasi. Makadi henyu Mai Jasi? Ndiri pangu tete Tilda makadi. Ndiright hangu kuri seiko kwabviwa? Kuri nani. Matigira hove here kuNorton? Hove hadzisati dzakudyiwa. Kubva paya madays aya adzaifadzeka. Vana vasati vakutoraurana nhasi? Vamwe vari kudya zvavo asi zvemusikana. Uri wodya wobva wafa zvako. Saka munomboenda here kunoraura imi? Nditogoni. Hamumbopindi mvura here? Ndinonzwa dzungu ndikaenda kudhemu saka handiendi. Hamutosvikiko? Asi muchidya yenyu hove? Alright. Okay, kuri sei kumba? Kumba kuri nani, tinototenda nemvura iri kunaya saka tototi kuri nani. Handiti? Makarima? Alright, mutori nengamunda kenyu kekurima? Ndatoya nedzungu manje dzaperera kuri kwandaindiri pandasvikira pagedhi apo. Sangosara shoma shoma. Alright, handichadi kutaura zvakawanda tozotaura. Mutaura kuti nzungu dzangu matope henyu vanhu dzatodyiwa. Ndatoshandwa nyimasi. Alright, aiwa pari right mama. Aiwa pandaitira kuti mumboita kakusununguka pekuti ndikuona muri kubva maita kakuningirikina. Zvina basa zvinonetsa muupenyu ka. Zvinonzi hapana chisingaperi. Handimuziva. Makambozvinzwa izvozvo? Nyangwe zvinetse zvite sei hapana chisingaperi, zvinozongopera chete. Zvinopera. Handitika. Right, Amai Jasi, ndakukupai mukana uno. Imi pamakazosvika pakuti regai titotumira message kuna tete Tilda vedu we indatambura ini. Idambudziko rei ramasangana naro muupenyu hwenyu? Tochienda kubva kwekutanga tofamba nayo nyaya yenyu kusvika musi wamazosvika pana. Natenda. Ndingati dambudziko rangu inini rakatotanga kutozvarwa kwandakaita mai vangu vachinditaurira. Oratandi tinzwe mazvarirwo enyu, makakura muri yakaita sei, pazvaita sengatangireko? Ndati kureiwo nda grade 3. Mama wangu musi wataifamba kusango kwataifamba. Mama wangu vakati mwana wangu uri kuona here zimuti riri papapa? Ndikati ndiri kuriona. Mama uri kufamba musango? Tichienda kumba, taitobva kuMaricho. Alright. Vakati isango rekupi? Rekumusha. Kumusha. Alright, okay. Vakati pamberi pachepa pakandoti dzike apo ndo pakanga pakaungana vanhu kumabhesi, amheno nguva yehondo kumabhesi. Ndobva ndabatwa chibharo, ndichibva ndabata pamiri pako. Wakabatwa chibharo nemakomrade? Alright. Vakati laki randakatoita mwanangu nderekuti murume akandibata chibharo ndakamuziva nekuti airidza magitari, vanhu vachiungana vachitamba, ndo laki randakatoita. Dai pasina izvozvo ndaisaziva baba vako. Alright, musataure henyu zita remunhu wacho. Imi muri kutoriziva zita racho? Alright, aiwa musataure henyu, right. Saka inini zvakangondibata. Handina kuda kuzviratidza kuna mama, ndaindiri mudiki but zvakandibata kuti saka inini handina baba. Mai vangu vakabatwa chibharo? Handina baba inini. Saka ndakangogara zvangu tiri kufamba kudaro, vachibva vanditaura vachiti pandakazobata pamiri pako iwewe ndakagarawo mumusha mangu mandazvarirwa imomo kusvika ndizokuzvara. Musi wandarwadziwa nenhumbu pfuti dzairira mwanangu zvokuti ndakatoiswa mudura munogara zvibage toti vasare vachisununguka inini.
vamwe vatiza vaenda. vakasara vari mudura. Vari vega, vari 1. Sure. Ndobva vachindisununguka vari vega mudura muya umu. Then after 3 days hanzi pfuti dzakarira mudhuze meimba taitodziya moto. Hey. Asi kuti varangarire manje kuti manga muri munani havasi kuziva, kana kuti vakandisununguka musi 1 havasi kuziva. Saka hanzi ndakangosimuka inini nambuya, iwo ndobva wangodonhedzwa, hapana akakwanisa kunditakura. Then ndakasara ndichirasikirwa netii. Makadonhedzwa namama? Nambuya. Ona mbuya. Vachitiza? Vese namama. Hey. Ndobva ndasara ndichitsva zvokuti maronda acho ndinawo 3 days. Makadonhedzerwa paimumba? Mukicheni mavaimwa tii. Vachibuda vachimhanya mubva madona. Then hanzi masoja ndo akatozodaidzira kuti vanhu vari kutiza dzokai mumba mune mwana atsva zvisina kunaka. Mama ndo hanzi ndo pandakabva ndadzoka ndichiwana watsva mwanangu zvekutsva zviya, ndakatotsva zvese izvi kudai. Kusvika kugumbo kwacho, kugumbo hanzi ndo rakanga riri mumoto. Saka vachitotaura kudaro pane zvaingondibata, pane zvaitoitika mandiri. Saka hanzi ndakaramba ndichirwara, masoja achiti musasatiza, tinouya tichikupai mushonga wekuti munge muchiisa mwana pamaronda. Then vachibva kuti rimwe zuva vakatogara, ambuya vakabva vatoti mwana wako ashaya uyu. Kureva imimi? Hanzi takasvika mangwana acho tichishaya kuti toenda sei kundokuviga. So pavakange vachiwana mukana kuti mama hanzi kuma2 kusvika mangwana acho. Then vakuda kutoenda neni, hanzi ambuya pavakandivhura vakaona ndakavhura maziso. Ndobva vaona kakufema mbijana, vakati mwana uya aita sei, amuka. Ndobva vachitanga kundidira mvura mukanwa iwo ambuya vaya. Hanzi asi ndaiva ndichitoti de mwana wangu achitongozorora zvake pane kuti ambomuka futi nezvaari izvi hazviri pamatsva futi. Kwakutoona ndatorarama zveshuwa, kwakutotanga kuchitoyamwa mukaka paya. Saka hanzi ndobva ndagara. Maronda aya achindoporawo zvawo mbijana. Hanzi ndakarutsa nhunzi dzekuti mama vakashaya kuziva kuti nhunzi idzi dzabva pai. Kurutsa nhunzi. Ndo matauriro avaindiita amai vangu. Zvoti vakashaya kuziva kuti nhunzi idzi dzambobva kupi. Nekufamba kwenguva vakaona nzeve dzangu dzakubuda urwa. Hanzi saka ndaingoti maproblems ekutsva kuya kwamakaita. Saka zvadaro ndakazochitanga hangu kugara nambuya vangu, but ndakanga ndatova mwana uyo kuti ndaigara ndakanyarara ndichifunga nezvandakanga ndaudzwa namama. Ende ndaiti ndikanzwa ava vana vambuya vachidaidza baba vavo zvaindirwadza kuti ko inini ndodaidza ani. Kusvikirawo mama vangu vakazongoenda. Apa mama vakazororwa nemumwe murume? Havana. Alright. Asi mama vanga vaine vana vavo. Vakuru kwamuri? Alright. Saka mama vakazongoendawo, handizivi kuti vakanga vaenda kubasa. Ndobva ndatanga kugara nambuya vaya. Ndichingori mwana uya ndaigara ndakanyarara zvokuti maishaziva kuti ndiri kufungei, ndaingofunga nezveupenyu. So ndichikura. Ambuya vaya vakatanga kuendesa vana vavo kuchikoro. Inini ndichisiwa hangu pamba ndichiita basa. Mama vachingofunga kuti inini ndiri kuenda kuchikoro. Pamwe pacho ndaienda, pamwe pacho ndombogara. But zvakatozondidisturba wese. Saka ndazova grade 7 ndakanyatsoziva kuti inini handina birth rekuti ndinge ndichizonyorawo examination. Ndikati mama ndinoda kutsvaga kuna baba vangu ndikwanise kutorawo birth ndinyore examination. Ndakatanga kutsvaga baba vangu vaya sekutaura kwakanga kwaita mama.
Saka babangu vaiva munhu aingofamba, asi ndakavatsvaga kusvika ndanovawanira mutauni, ndo mandakazovawanira ndikakwanisa kutora bhedhi. Ndobva ndatoona kuti upenyu huri kurarama babangu hunenge huri nani, zviri nani hangu inini ndiende kuna baba vangu ndinogara ikoko. Because uku kwandaigara ndaishungurudzwa zvekushungurudzwa zviye izvi. Saka ndaenda kuna baba vangu kuya. Baba vangu akabva atoti sezvo mama wako asina murume, inini ndafunga kuti ndichingokutorai mese. Taurai. Ndichibva ndatotaurira mama kuti baba vafunga kuti vakutorei, vakati nenhamo yandiri kutamba panapa mwanangu, zvitori nani tiende. Saka takaenda nevamwe vana vavo vaya vamwe vadiki kwandiri kuna baba kuya, ndobva tagara. So tagara ikokoko zvaingondidya mwoyo zviya zvandakaudzwa kumasure zviya izvi kuti ndizvitaurire baba zvaindiremera. Saka ndakazongotorwawo nevamwe sisi vachiti regai nditore mwana ndigare naye aende kuchikoro. Ndobva ndatofara semunhu aigonawo kuchikoro, ndikati zviri nani ndiende kuchikoro. Ndichisvika kuya ndakaona sisi vachiendesa vana vavo kuboarding. Ini ndobva ndanzonoenda kunight school. Zvikava zvakandidya futi mwoyo kuti kwendoendeswa kunight school sei vamwe vachienda kuboarding. Alright, ngatichiitai fast forward nyaya yenyu, ngatichienderai mberi. Right, makazodini zvechikoro, makazoguma papi bva mazoroorwa sei? So kunight school kuya ndaiendeswa form 1. Ndopa ndakabva ndauya kuHarare kuna vamwe sisi, ndikati sisi inini mabatirwo andiri kuitwa uko hazvina kundimirira zvakanaka. Sisi vachibva akana neniwo mari yekukuendesa kuchikoro handina, wochitongoendako kubasa. Ndobva ndaenda kubasa kuya ndokwandakabva ndazowana mukomana yakazogara neni, ndichitori mudiki stereki. Mamune makore mangani? Ndofunga ndiri zvekuma 15 16 ikokoko. Bva manogara nemurume? Ndaiti ndikambogara naye 3 days ndombotiza, ndoya ndotorwa kwandendatiza kuya ndichidzoswa kumba kuya. Saka mukuzogara imomomo hataiwirirana zvakanaka nemurume wangu, akatonobvisawo pfuma zvakanaka. Wakazonobvisa pfuma? Akatonobvisa hake. Saka tagara murume wangu uya akatanga kutamba njuga. Akaendesa midziyo yese yakanga iri mumba. Ndobva ndamboti regai ndidzokere kuvabereki vangu. Ndobva ndadzokera futi kuvabereki kuya, asi nekuona mazvarirwa ndakaitwa futi ndakati inini kuti ndite futi umwe murume, ndite vamwe vana vemwe mutupa handikwanise, regai ndidzokere futi ikoko. Ndobva ndadzokera. Saka akaramba achingonetsa kusvika ndakazotowana hangu pekugara ikoko kwandabva uko. Ndobva ndaenda ikoko, zvakangondiomera kudaro. Muchigara naye? Makaenda naye murume? Pekutanga akaramba. Akati handiendi undogara musango. Mva maenda ndikaenda ndikanotema miti, ndikarima chibage, ndikakohwa. Saka paakaona kuti ndakohwa ndatorima zvatova zvakanaka, ndatova nehuku dzangu paya, ndo pakabva auyawo. Vatakutogara tese zvakanaka paya. Saka handizivi kutiwo nenyaya yemadzimai akazoita girlfriend yake murume wangu. Aita girlfriend yake iya. Ndopa ndaiti akauya negrocery zvezvi, megona kuona kana kuti nyama ine mavhu, kana kuti handitozivi, kana kuti paketi remukaka rinenge riri empty risina chunhu. Iye anenge achitoti handisi kutomboziva kuti chii chaitika. So aimwadore kana taitoenda kuchechi tese, ndakatoroorwa zvakanaka mavhu sei. Ndakangofungira kuti pamwe am girlfriend because paidzikira pashe ipapo ndo panga paina mainini vasha. Saka ndakangofungira kuti pamwe ndo vari kuzviita izvozvo. So ndakazoti tagara mwana wangu akatanga kurwara, mwana wekutanga. Akatanga kuya achiti mama ndanhonga mari $30, $10 matatu. Ndikati unganhonga mari yakadai mwana wangu hazviiti.
mari pamwe munhu atoidonhedza ari kuti asei ari kutoitsvaga. Arutoitsvaga. Ndopandakati tagara kudaro ndakaona mwana wangu akamuka akadaiso makumbo, pina makumbo zvokusatomboabvisa. Anga nemakore mangani? Handichazivi but anga ari grade 3. Alright. Ndobva atotanga kubuda mazipundu mamwe ekuti ndaisatombonzwisisa rotoita muromo kudai waibuda kuita ronda. Ndomatangira zvakatoita ipapapa. Alright. Kuti yange iri mari yakanhonga here? Because pakazouya umwe murume akati tsvagai $30 iyoyo moisa paronda rimwe nerimwe mundodzosera mari iyoyo paakadii paakatora. Saka patakaita izvozvo mwana akabva aita right. Saka tagara baba vacho ndobva vatanga futi kurwara, achiita kunge munhu yarohwa nezveusiku zvaisambonzwisisika. Tagara mwana wangu akatanga kutorwara musi uyo ndini, kurwara zvokutotadza kana kuona kana kutomboona. Ndatoiswa mubhara panchiti ndinonamatirwa pamufundisi, tiri kupushwa mubhara, tiri kunzwa kumba kuri kuchemewa stereki. Kumba kwenyu? Kwatabva kuuya. Kwaichemei? Vana vari kuchema, mwana achidaidzira dedhi dzokai. Alright. Ndobva vandisiya ndichipushwa nevamwe, ivo ndobva vadzoka. Vakaona mwana achiri kutobvira hembe ndiyo yaitsva. Hembe ndiyo yaitsva. Pane mote? Hatizivi kuti vakasara vakaita sei mumba imomo, because vana takavasiya mumba kwatosviba. Mwana aibvira hembe but iye haana kana pakatsva. Zvekuti yakatozovawo testimony kuchechi. Okay. Tagara kudaro, maproblems aya achiwedzera, asi ndichingonamata. Saka ndakazototi nerimwe zuva takatogara mumba muya umu kuma-8 ndobva ndanzwa kuti kunge huku. Ndikati huku dzangu dzaita sei? Ndobva ndatobuda panze paya kutarisa kudai kuona huku dziri right mudanga. Taenda kunorara paya, ndinzwe futi zvatanga. Ndobva ndabuda huku zvadziri right. Chachiri chii? Tatisati taziva ipapo, ndaingoti ihuku. Saka ndobva takazotoudzwa nevamwe kuti musabude panze, itori nyoka inodaro. Saka takazotonzwa zvakuchirira pakati peyadhi manje, pakati peyadhi chaipo apapa. Kutarisa kudai hapana chatiri kuona, but vana vangu vairi ndo vakazoti itori nyoka yewaiti itori pakati peyadhi iri kurira kudaro. Apa murume wenyu ari kupi? Taiti shiri tese. Takati kuisa hatisi kuiona wani. Saka umwe musi manje takatorara mumba medu, takanzwa paudrop kuti sezvo murume wangu aiuya pamba manheru, akatofungira kuti pamwe mune munhu mumba. Akati hapana chinhu chakadaro chingarova wardrobe zvakadaro izvo. Ndobva amuka akatarisa, hapana chatakaona. Alright. Saka chii chachiri kunetsa mumba imomo? Ngatichiendai panyaya yedu nekuda kwenguva. Akachizotarisa pasi pewardrobe ndobva aona chinyoka, takatochiona tese, chinyoka chidiki so chidhafu chakasimba. Makachiuraya? Hatina, takangokwanisa kutiza mumba muya. Okay. Then Friday nyoka iyaya ndichitodyara chibage pandaidyara kudai pakanaka saizvo kuchera makomba angu ndatodyara kudai ndichifushira, ndopakangovhurika paya kunzwa kuti mukati pane chinhu chandatsika. Kutarisa kudai kuona ndiyo nyoka iyaya waiti yaitaurwa nevana vangu. Vanhu ndobva vatoiuraya nyoka iyaya. After 3 days kwakutonzwa nyoka iyaya yakutochema mumba ichitotenderera mudining muya. Saka mwana wangu mukomana ndiye akazotsvaga akaiwana ndobva auraya. After 3 days ndobva tanzwa futi imwe mumba imomuya. Up to now nyoka dzisopera pamba. Saka nanhasi dzichiripo? Izvezvi ndatosiya kune vhunurwa renyoka riri mumba imomo, hatichamupindi. Ritori. Murume akazobva pamba sei? Akangoenda. Aitawo misikanzo yake nemukadzi wemunhu. Ndobva aenda. Misikanzo akadanana nemukadzi wemunhu? Ndobva aenda. Haana kana kuzocheuka vana kana kusvika ndakaenda kucivil court akatonoramba vana vaya, akati vana ava havazi vangu. Vana vangani? Ndakasiyiwa nevana 6. Alright. Saka ndo vana vamina wamugere navo? Izvezvi sofa ndasara nevairi.
9 years ne12 years. Vamwe vakura? Vamwe vakurawo. Alright, okay. Saka nemurume uyu muchiri kutaura mese muno communicate? Aizvo zvaane time kubva musi wandakamutaura kuti imimi ndiri kukurotai muchiuya kumba, muchipinda mumba muchirara neni. Alright, handei ipapapo chii chiri kuitika ipapapo? Chii chinoitika? Ndinoti akafona zviye andoti nhasi ndakusuwa. Alright, anotombofona? Aitofona nhasi ndakusuwa. Ndiri kutofunga kuti ndimboya ikoko ndomborarawo newe. Okay. Asi iye asingauyi kumba. Then manhero acho ndotonyatsomuona kuhope achitouya utopinda mumba utorara neni paya. Obva aenda. Kusvika ndakazotaurawo nyaya iyi kuchechi kuti ndo maproblems andiri kusangana nawo. Alright, imimi zvaiti zvikaitika izvozvo muri kuti zviri kuitika kana achinge akufonerai ati ndakusuwa? Asi musi waanofona manje zvitori wese. Alright, makambomufonera here kumudza kuti iwewe sei uchiti ukafona ndo zviri kuitika? Handina kufona kuti ndakatoenda kubasa kwevazukuru vake ndobva vamufonera akauya. Ndobva ndataura nyaya iyoyo. Akatichi? Ndobva ati zvone hameno munhu hamune muchitorara wenyu naye kwete inini. Ndikati asi ndinorota imimi. Saka ndakaita time yekuti pandaida kukubata itete. Ndaiti ndikada kuisa message kana kufona. Foni yaifa. Ndofunga ndakatombotaura nemi paine nyaya yekukenani kuye. Foni yangu yakabva yatongofa. Ndikaisira Dr. Choga message, foni yangu yakabva yastika. Ndakaita nguva. Saka pamunongoda pese kuti mutsvage rubatsiro, mutsvage help, foni inofa? Even kuudza hama. Dzimwe hama dzaizondidaira, vamwewo vainditi zvoni, iwo handiri kunamata mudzimu yevarungu here, saka tingakuita sei? Alright, okay. Ndakutosha kuti ndoita sei? Pamba pacho ipapo kuti ndipabve kwekuenda handina, nokuti baba pakafa baba pamama vakazosarawo vakutengesa musha zvandisingatozivi. Ndobva vaenda kumusha kwavo. Amwene vanguwo vakafa. Kushaya kuti ndoenda kuupi manje kundochienda inini. Pamba apa kwakungogara zvekutongoshinga kwekungoti hapana kwekuenda, kana kuri kufa ndotongoti zvitori nani, kana Mwari vati nguva yangu yakwana zvayo. Nokuti handichina kwekuenda, kumusha kwakatengeswa uko amwene vangu vakashayawo. Apa pamugere muri kuona nyoka everyday? Handina kana rugare. Apa murume akasvoenda muri kumurota? Handina kana rugare. Wekuchemera wacho hanzvadzi dzangu dzacho dzakafa dzese. Anasisi vakafa vese, ndasara ndiri 1 tete kutaura kunoku. Alright. Saka rubatsiro rwamuri kuda mai, muri kuda rubatsiro rwenyu? Pane shungu yangu nepekuti dai ndawana zvangu musha, ndiende ndinogara upenyu hunyowani, zvichida ningararama zviri nani nemhuri yangu. Alright. Muri kutaura imi kuti pamba apa hamurari? Hapararike? Nenyaya yekuti muri kunzwa nyoka dzinenge dziripo dzichifamba, imimi vacho mukangofonerwa nemurume uyu momurota usiku hwese. Ko mukambonorara pasiri pamba penyu kana kushanya? Ndinotorara hope. Kana mukasuduruka pamba hamuone dambudziko? Ndikatowana basa ndinochinja miri wangu izvo kuti munotoramba kuti ndinosimbawo. Saka kana musiri pamba hazvitomboitike? Handina kana problem. Ndichitorarama zvakanaka kutorara hope. Okay. Saka rubatsiro rwamuri kuda ndiroi nai mama? Rubatsiro rwandiri kutoda ndiroro rwekuti dai ndawana hangu musha inini, nokuti musha handina. Ndinogarawo nemhuri yangu. Okay. Ndichishandira vaende kuchikoro nokuti vana baba vacho vakavaramba. Alright, it's okay. Havasi kutoenda kana kuchikoro vana vangu. Saka muchidi mutongoti muri kuda ngosuduruka pamba apa pamugere? Zviri nani. Alright. Kushanda ndiri munhu anoshanda. Ndakaonda kudai ndoshanda zvokuti chero mukasvika pamba pangu dzimba dziripo. Ndakavaka nemaoko aya kwete kutsvaga bhiridha. Kuvaka nezvidhina mega? Ndega, vana vangu vawane pekurara, because taingorara kamurumi imwe chete. Asi ndakashinga ndikavaka. Ndatoona kuti baba havana havo shungu nazvo, ndikavaka dzimba idzodzo.
Alright, okay. Saka vanoda kukubatsirai padambudziko renyu ramataura kuti muri kuda kuti mukakwanisa kusuduruka pamwanewo pamwe pekugara kana ungava musha kuti muende kunovaka, vanokubatai papi? Phone number is 078 66 71 290. Okay, right. 0786 671 290. Anditika? Alright, okay. Saka mamaka imimi ndofunga pamanyatsotaura kuti dambudziko pamuri kuda solution ndipo kuti mukwanise kutama pamusha pamuri kugara muwanewo kana rungava ruzevha. Munosarudza here, onai vanhu vakutofona vaya, munosarudza here kuti uku kana kuti chero kwamawana zvenyu? Chero kwandawana pekuti mungonogara. Alright, it's okay. Alright, mama toda ngokutendai nekuya kwamaita muchirongwa. Ndikuona mafoni akutotanga kurira. Tivimba pane vanhu vese vachafona vachakwanisa kukubatsirai, handiti? Natenda. Handitika? Alright, it's okay. So ndo nyaya tange tiinayo nasunoyu, nyaya yamama vasangana nedambudziko ravari kutaura ivo kuti izvi zviri kungoitika vari pamusha pavagere, ende pamusha pavagere ipapo vari kuono nyoka uyezve rimwe dambudziko hombe rekurota ningikini murume akambenge ari murume wavo, vakangomuona chete kana kuti akangofona achitaura navo, vari kubva vangorara vachimurota usiku hwese. Iye ari kutotaura kuti hakuna murume wacho ari kutotaura kuti hakuna zvinhu zvakadaro, anovaka mamwe matambudziko aita kuti vange vachisvika pano. Tichivimba kuti vachawana rubatsiro. Right, mustudio mabva mapinda munhu wamwari Prophet Elijah, makadii henyu? Tinosimba tete, makadii? Tiri right, zviriwo here zvinhu zvakadai? Tete vanhu vakaremerwa. Vanhu vakaremerwa. Kwakuti munhu wawakasvora mbana naye akakungofona chete wotoziva kuti usiku ihwohwo ndotomuona achitopinda pamusiwo apo. Hakusi kufunga here kana kuti inyaya yekuti wambotaura nemunhu maybe zvakangofanira kurota kunongoita munhu, wamboita chimwe chinhu masikati zvinozongoroteka? Normally tete munhu asati apinda dambudziko rikatsanangurwa unofunga kuti majokes. But zvinhu izvi zviriko. Mai ava vane stress, uchivaona so munhu ane stress. But zvinhu zvese zvinopedzwa nekunamata. At the end the solution is in God. Hakuna kumwe kune solution. The solution is in God. Iwo amai ava I think vanofanirwa kuramba vachizvipira. Ndandichizwa zvangu vachitaura vari kuramba vachidzokera nhau dzekuti kuchechi tikazombotrai kubatsirwa kuchechi. I think it's good kuti varambe vari committed mukunamata. Kana kuchechi koko kune solution yavo, varambe vari committed ukoko vabatsirwe. Okay. But as it is zvinoratidza kuti zvinoda futi dzimwe nyasha pamusoro pedzimwe nyasha kuti vabatsirwe bozo